bonje mugesti baby ndipone kumashure iwe ngwarira wachidzi dzine makamera anotora zvekuti heki kutorwa miri wese kudai apo uchichemerera wasiya murume kumba apo uri kuchemerera kuti mwe murume mugesti ndoda murume anonyadzondisvitsa moto. Kana usiri kusvitswa moto rongedza bhegi uende. Kusvitswa moto kwacho ndekweiko? Bonje rinoda communication. Baby nhasi mbondita wakadai. Baby nhasi mbondita wakadai. Zvoendeka. Kuenda kugesti haisi solution. Kuzvinyadzisira nekuzvipazira imba yako. Kamera iyi iri pabasa. Vamwe vacho muri vakadzi vemapublic figure. Mavidhio achiuya kwatiri anenge achinzi inacho buritsa. Asi tinozongoona kuti ndinobenefita chipa kufumura mukadzi mabe yangu. Asi mavidhio iwayo akaenda kune vamwe vanhu vasina ganda rinoswera razara mumastreet. Vanhukadzi itai order. Musangouye pamedia muchituka vanhu musingaite order. Zvinonyadzisa kuzoona musho wako uchitenderera mumastreet apo une murume kumba. Handiti chihure hachifite vanhu vese. Chihure chine varidzi vanochifita kwete munhu wese wese. Hure richipinda mugesti rinongoti baby kumura zvese zvauinazvo mawachi ako nehembe apa. Roenda kana mine maodropo osecha kuti hamuna munhu here. Nekuti unotorwa chero video nemunhu agara atorimo mumodropo imomo. Varume avachienda nemi kumagesti vanenge vachitoziva vamwe vacho vanenge vachitoziva varume wenyu. Varikuda kuwachisa kuda kufumura murume wako because it's a public figure. Alright, iwewe waendera kugesti Blambi yoga. Ndo yawaendera. Asi imba yako unoida. Ko ukazofumurwa uchaita sei? Kuparira kwembaka. Because imba unoida asi wafumurwa. Saka zvabatsirei. Tiri kutaura kuti vanhukadzi vari married. Pari zvino imbodzika mai. Munhu asina murume is not a fault. Haana murume, haana choice. Rega aite izvozvo because haana murume. Ko iwewe wakasaina ukati ini ndava kuda zvemba. Ndava pano ndakunzi mai mhofu, ndakunzi mai chirandu, ndakunzi mai dhuve. Pamba pemwana wavaridzi paugera pasi paairport. Pekuti munhu unosvikira, wasvikira ipapo wozotanga kuita dzimwe metsi dzako uine pekusvikira. Sipo yake, perfume yake, chikafu chake, rendi yake, iwe uchinokwirisa mumagesti. Haunyare here nhai Susan? Zvakanaka zvisati zvabuda. Asi musi wazvinobuda kana newe unonyangadzwa. Zvinonyadzisa. Unoona munhu akungochema so. Video richiuya kwandiri. Ndabva ndapiwa nenhamba dzemunhu wacho. Kwakumusendera video rake. Akuchema. Kwa unochemei? Iwe wakatadza kushandisa pfungwa dzako kubva pakutanga. Unochemei chaunochema? Video iro hausiriwo here ndini. Ko saka waite ingawa nemurume wani. Inga mwani munombobudiwa nemiwani nevarume wenyu muchinzi mai madhamu wangu mai mwana saka unochemei wamboenderei ikoko. Ladies, kunze uku kwazara vanhu vane satanism voga. Kunze uku kwazara varoyi vega. Kunze uku kune vanhu vangomirira kungodestroya vamwe vanhu. Saka iwewe ukabvuma kudestroyeka unodestroyeka serious. Ndiri kuti kana uri mukadzi akarohwa bondera unoudza murume wako shamwari ndoda kusumudzwa kumba. Shamwari ndoda kuitwa ndakadai. Shamwari ini ndoda kutsvodewa ndakadai. Shamwari ini ndinoda mhando yakadai. Zvoendeka. Bonde rinoda communication. Murume wako yeye afembere kuti wewe unoda zvipi. Chero iwewe futi aufembere kuti murume wako anoda zvipi. Saka panyaya dzemavidhio ekumagesti now we are tired nezvinhu zviya. Vamwe vanhu katinotokunzwirai tsitsi zvedu kuona kuti hatingaburitsi zvinhu zvakadai but zvinhu zvechitongouya. Madire kunyadzisa vanhu vari married. Vanhu vakaroorwa. Matukei. Imimi mazimbuya muri mudzimba. Ndimi matonetsa neumburu hwemumagesti. Magesti akutoita kunge akagadzirwa vanhu vari married chete. Nekuti vanhu vari married ndo vanyanya musho yavo. Varume futi mazuva vari kufarira kuhura nevanhu vari married. Vanhu vasiri married havasina market pachiruri. Ndosaka muri kuona vakadzi vari married misho yavo iri kunyanya kutenderera strike mumastreet. Inyaya idzozi zvino ukaita munyama hama yangu nababa kudai ukaona video rako rikasvikira pamunhu asina moyo, imba inoswera yaparara. Kuparara kudai kuenda kwamupfiga nebwe kurongedza kabhegi kuenda kumusha nenyaya yekusazvibata.
wototenda Jesu hakusisina vanhu vakavimbika uku kunze hakuna. Unotorwa vhidhiyo wakavaraira usingazivi. Wachi dzine makamera dziri pabasa maibhuyi. Musangotokwana munhu ane wachi yakaita tachi wakungofarira. Unotorwa vhidhiyo muri kuchemerera vhidhiyo rigoti rigozara nyika yose.